After all, we are still business partners, huh? But I know which one. You are ignoring my calls. I was hoping you on my text, man. I miss you. But I know that you quit a pan. I'm sorry. I'm sorry for everything that I did. No serious and wrong with it. But I haungo shikimba mangu. Andizi. Utava kufamba around imba mangu chibarabara zvozvangu. Acting like hapana chaitika pesa. I said I'm sorry. Don't need to tell me. What more can I say? But I Rodi, you have to work it yourself. No. Do respect. It's a business partner. And it. For now, ngatiposanga nebasi. And it. Don't do this to me, Man, kangani ngoni ndichikutsura nekuda kwokunhu wako. In the world there's two people or more people, I don't know. There are people who learn vanonzwa vachiudzwa vachiteerera, and there are people vanodzidza kubva kuzviito zvavo. That's you. This is what you take and this name. Please don't abandon me in the middle of nowhere. This is the time that I need you the most. And don't is here. But I don't know. Don't do this to me, man. But I you wanna pass. What is it? How did it go? What do you think? Oh no, at least you tried. Yeah. Go ahead, did it. Hey, I told you, but and you can't say what she takes. Go ahead, you want to go ahead, show. Wait. Tete vari kudzoka. Kuti sare makatarisa date yanda. Andika. Please don't go. Everyone else is just leaving me.
They're leaving because probably I'm a problem. But Pani's repeat, can I need to go home? I'm so sorry. Hey, I don't even know what I can do without you. I'm not that strong. I'm strong. You can handle it. You're strong. You're strong and I know you can handle this. But I'm sorry, I need to go. Zvatotanga. Right. I come with traffic. I don't drive my mind. Right. Since you'll be all alone here, please don't bring your boyfriends. I won't. And don't smoke. Smoking is harmful to your health. Goodbye. Come in. Actually, I'm the maid for them. I got to know if you may need one. I wonder if Maitanya didn't tell me anything about a maid coming. I don't know, Uncle. I say. So Maitanya don't have Eh. Okay, anyway, I'm a friend of Maitanya. Can I was na South Canadamas? If there is anything, feel free. Right. That one no good. Not come from Brave. So Maitanya maripo. So you will end up us. Okay, gara kwa sorry. Maitanya ndo antombonwara izo zvangu. Saka zvawasipa kudai chatoonesa mari itsva. Sure. Asi Maitanya usazwa uzondamba. Taka. Nekuti vanozotuka Maitanya kuti kutumira mafriends ako to check up on me chichi. Hakana, handimbodaro. Zvizombone shuwa. But regani ndakunyeurira. Maitanya vanoda makumbo.
ndisingaiti. Saka iwe gara wafara akwaya. Nekuti unopinda bisi. Naimi. Ndikutaurira makumai wedzi. Angelina, I'm not that type of a girl. Ana kuti ndo zvauri but zvinongosanganiwa nazvo izvi varume imba. Iyi nyaya haisi yekutamba nayo musukuru. Rine manyanga ariputirwe. Baba wako naamai vako tinovatangira pasi. Tete, kungonovaudza kasezvazviri. Iwe enda unovaudza sezvazviri. Hauchina kana choice like before. Tete, munoreve kana muchita ndisina machoices. Ndinoreva kuti dai wakanga uine choice. Ungadai wakanoudza baba wako naamai vako kutouya kwandiri kuona kuti kwakareruka. Tete, ndakangoerwa manoti ndimi tete wangu. Pachivanhu chedu mwana akakanganisa hapachina chekuita. Ane mabasa ake. Tete, zvamukuita ndikatogara hangu mastreets tete pane kuita zvamutaura izvi. Hazvibude tete. Handiti ndakuudza kuti hauchisina machoice akawanda. Tete, ndoenda hangu kuna mama. Ndonotaura hangu namama. Ndamai vangu vanondinzwisisa tete. Endaka kuna baba vako. Tete, saka ndoita sei? Chimbogara pano muzukuru tuone kuti zvinofamba sei. Baby batisisa mashoko mumoyo. Kuva nekuva mdiwa wangu ninoshuira panewe zuva rese. Kuva nekuva mdiwa wangu ninoshuira panewe zuva rese. Kana uchinge usipo mufaro ndoshaya, shuwiro unge uripo mufaro ndowana. Saka iwe uri kufunga kuita sei? Kiti, inanzi ndomboziva kuti ndoita sei. You need to think fast because I can't take care of you forever. That stage takapfuura kudhara. Kiti, ndichiri kumbofunga kuti ndoita sei. I can't just go to my mom car. Ndonoudza kuti ndozvapo just like that. I hate him so much right now. Hate him and get over it. Ndakaona mumba kwako kwanika maid. It's only a matter of time. Baba vemba na maid alone. Zvinhu zvinotoita wese. Kiti, nini zvazondiomera ini. I don't blame him because ndakatanga and I pushed him to all that. Ndosaka wakaona isusu tichigara tega. Zviri mudzimba umu zvinonetsa. Asi iwe batanya uchiri kuva nei?